Nina handina mukadzi. Mukadzi wake warutsanangura ntunzi. Pandiri panapa ndototyiswa ndaswera ndakagara pano kubvira daende ndikabheuka ndibheukire kuya kuzoita zvoupombwe zvavari kuita nemabhizinesi angu kwagweshe. Mukuwasha auya nepfuma kwandiri, ndakatambira pfuma negrosari ndikadaidza seiwo kuna gonyete namaki nyaya papasituopu ziri kupisa paekasistuopu ndirimupenyu mangu ndatenda kutsvene ongo ndakaona mukuwasha wauya uyu ndiye mukuwasha uyu akauya nepfuma kwatiri umasipandinaushe wazvizvoyo mukadzi wazoona asi wako Nina handina mukadzi. Mukadzi wake warutsanangura ntunzi. Kana nhau yake yarutsanangura panapa ntunzi. Ndaispika musengeza akatora mudzimai wangu chimunge hanzvadzi dzimai yangu vanatora kumba vanga vachirwara vachiti toda kungofamba navo akati hazvakanaka taurira nai nadzimai vangu saka vaenda kumusha vakanonosvikononovhevhitedzana nadaispika tini ndaenda chichizoka chichienda unoona mhuri yangu andakazoenda rutatu ndakasvika mwana yanzvimbo chete madzimai atiza vamitsana nemadzimai angu ndobva ndamirira kuona kuti nyaya yacho ichafamba sei. Kuva pakazvarwa mwana mukomana anova wake daisipiki ndichibvunza madzimai mushure maungezi ndinonzwa kuti wakazvarwa mwana ndote kuti ana vari kumusha kwavo kuchiweshe atizvaravangu ndivavano ndinoti ndivavano kuti ndivakatambira pfuma ndiri hanzvadzi yavo mwana wababa wavo inini ndine mabhizinesi angu kwagweshe. Mukuwasha auya nepfuma kwandiri, ndakatambira pfuma negrosari ndikadaidza vanin'ina vangu inini vana vababa vangu ndikati hanzvadzi yaroorwa iyi mari yacho iyi grosari unoshandisa kumusha kubva kwagweshe kuenda kwasvutu ndokwakaenda vakanodya grosari ikoko zvese ndakasarenda kwavari ndichiti mukazoti vana vamai guru vatitorera pfuma yehanzvadzi yedu ndokubva ndavapa zvese. Saka kuno ndayozowitidisa kuti ndikutonyara panapa ndiri munamati wababa Emmanuel kumazowe uyu munamati ndikatarisa vese panapa ndinoona hapana nedheni pai zvatinawo kuti tiyeuso uya mudare ramambo kunoku ndikutonyara. Asi unoziva here kuti kubva masiwa naEmmanuel wakuenda akakusiyira basa rakanaka akatisira basa ramasara naro ramatinyadzisa manje kuti makumura chipostori chedu ndozvikutotinyadzisa pamurayiro washe mabva ndozi ndaifungiza kuti nyaya dzokutanga dzaifanira kunge dzakabva kuchechi kwenyu makagara pasi makakurukura mukristu vakristu nokusvika but nao pachikristu nokusvika mabva mwari wabati wenyika. Saka kana mwari wabati wenyika paano mutemo kunyika kune mutemo yako kune mutemo yako zvino isusu nokusavimbika ava vana adika ini ndaberekwa 11/11/1947 kuti nditeere zvavari kuita zvokukangaisa ndikuti baba Emmanuel ndakavaona ndakagara navo sterek zviziri zvokutodya zvokutarisani pawindo zvokutoswera kutinavoso mitemo yavo yekuti inotondityisa. Pandiri panapa ndototyiswa ndaswera ndakagara pano kubvira daende ndikabheuka ndibheukire kuya kuzoita zvoupombwe zvavari kuita. Wait.
mambo ava mirai mambo ava vanondiziva machifi ese vananembire vanogomo vese ndikanosvika nemapepa avo paramende anotowokoso okuti munhu akatema muti ikoko ndikaikuzoripota kuti kuno atema muti kuno anoda kumaina unosungwa namambo yei unosungwa namambo chiporiro unosungwa ndakatenderera mapepa ndinawo kuti dai ndakandavaya naro maitoona pepa ravo pana nemi makati kana maakudaiso daifunzira kuti ndaimuwadzisa chitenderano chavasvikora itende aimuwadzisa ende manhu chitendero kuchinoitwa sei vochi varasika pamuchitendero vauyiwa kana maa vanhu modzoka munotavarika iwewe unozakuti unotanga kuoneka mafambiro ako kuzvifumura ukafana netoki rokuti rikasvika pamapuro unori pachikafu but kana rasvika pamapuro kuti kuda kuriwa muti munhu anori pachikafu usadaro nyari kana kukudzana ndefunidza kuti nyaya iyoka patikaona musi wepamaifanauzoti ano tingatsvage sei kumbokwama muti unotaura navo zvandaifunga inini mambo vana kana vachitorerwa mari muno mukavatorerwa mari but madzokero kunondosukwa munhu ikoko kuti pakaita fanike seopeswa timbotanga mari yarabhadhara asi ukatopfeka hembe nyowani nebhusu nyowani wachi yakanaka dzakanaka pamwe pacho unozvibvisawo chimiro tikudzewo tsvaga mari $100 nyaya tikudzewo kuti ichafamba sei kurumbidza zvaizvezvi kunokwanda chiita kuti mbiya masvararewo wakatadzei muri kunzokutsanangura kwandiri kuita iye ari kungotsanangura kuti nawe gari nekunyepa nozuro ndakaonana nemukoma wohanzvadzi yomurume yomukadzi wouyu akati zita ndarasikanise hanzi Muzengeza hameno kuti Muzengeza handiwe zvikanzi ndiye anotoone mwana nemunin'ina wangu ndichionana naye ndichikazira mugwagwa ndichikazira mugwagwa kuti vanhu vafambe zvakanaka ndikaonana naye maikuru wake akati une murume ariko iyeyo ari tezvara wedu futi nditezvaraiva manding'ina vangu inini mufamily ndiwo atezvaraiva ati atezvaronyokanisa futi nuwazvitanisi kana yadarira zvichaitonga isitakupaikwa negomo takuisirasika gozi yanochinina mukati mopa chimina chifi negomo kunyika kwano pavo zachatoitonga nyora mazita avo ese chofonera chigwada zapotara chigona negomo pakutonga panochinina mukati zvapera isi mazita avo ari kurenyo madzoka